Okay guys, how are you? My name is SGP Kanakuti Sekuru Gudo Picture. Welcome to SGP TV. Pana to discuss nyaya dzakasiyana and some of the topics are very sensitive, especially the topic that I'm going to be touching today. So if it is your first time to be watching this channel, please do me a favor by subscribing to my YouTube channel. Anyway, let's move on. We want to talk about nyaya dzekuroora, especially kana uri kuroora munhu ane mwana wake 1, ane vana 2, ane vana 3, kana kuti munhu ane vana 4. This topic is very controversial. So I came across an article on social media nezuro yaibvunza kuti munhu ane vana 2 ungamubvisire mari. Munhu ane vana 2 ungamubvisire mari. Generally speaking, munhu akamboroorwa akaita mwana or akaita vana 2, 3 or 5, how much lobola can you pay, or are you supposed to be paying for that person? So mostly nyaya iyi painodiscusswa panoita kurwisana. Reka ndise ka music ku background. Panoita kurwisana kusingaite pakati pe2 magender, especially varume nevakadzi. Vakadzi will be defending themselves, whilst varume will be deciding what they want. But this is where people don't get it wrong. This is where most people get it wrong. I want you to listen very carefully. Ladies, you are not supposed to say anything about this. You are not supposed to be saying anything on this, because munhu ane a voice is the one who is buying. Let's agree kuti kana iwo ukaenda unotenga derere pamusika, unoda derere ripi rakakomba kana kuti riri fresh. Ndiripi derere rinobikika zvakanaka rakakomba kana kuti riri fresh. Kana iwewe uchiziva kuti uri kuda derere riri fresh, unobvuma here kumanikidzwa nemunhu ari kutengesa derere kuti utenge derere rakakomba nesame price yederere fresh? Iwe uchitozviziva naiye mutengesa achitozviziva kuti derere iri rakomba richanetsa kuibva kwaro, rinoda soda yakawanda kana kuti haritoibve or hariteste zvakanaka. So that is a typical good example. That is a very good example there. So ladies, I don't think you are in a position to be saying anything panyai, because you are not the buyer. The buyer is a man. A man is the one who is going to pay this lobola. So a man has to decide for himself what he wants. You get my point? Murume anofana kudecide zvaari kuda pamari yake. So this topic is very huge. So mostly pana typical responses anowanzouya ekuti kana munhu uchida munhu wako, you don't care kuti ane vana vangani kana zvakazodii. Kana munhu uchida derere, you don't care kuti rakakomba kana zvakazodii. We all know vanhu vanotonotenga derere iri kumusika vanhukadzi. Vandodzoka kumba kutoita kuti handina kuya nederere because ndaona rakakomba. Harite. Chero kana munhu akaenda kunotemha muboora. Inini I grew up kumusha. Vakadzi ndo vanonotemha kuti muboora vachiprepare kubika sadza remanheru or anytime. When they go havangoende kumashizha egreen aya vangonoti bvanyu mashizha egreen aya. Mboora une paunotemerwa, une paunotangira kutemwa. This is getting interesting. Ende vakadzi vava vari kuti aiwa munhu anongo munhu wese munhu mboora really. Handisi kushora ba. Don't get me wrong. Handisi kushoropodza vanhukadzi. Handiti. But let's face the facts. Toda kuti nyaya iti vataigadzirisa tichitaurike kupedzisira isarambe ichi confuse vanhu. Munhu aenda kunotemha muboora anoenda kumashizha 3 ekusvika kumuromoromo, ndo aanotemwa iwayo, ndo mashizha 3. Amwe esa nyangwe rikakura kuita bapapa rakadaiwo
atemwe achijaiwa. Saka mukadzi ane vana 2, 3, 4, 5 haafanani nemukadzi asina mwana chero akasiri virgin. Zvatosiyana. Number 1, it comes that relationship is going to come with a lot of responsibilities. You now have to send these 2 kids to school. You now have to fend for these 2 kids. You have to clothe them. You have to pay rent for them to get a place to sleep. Mbora wakakomba wakutoisa hundi wakutoita kutonukura hundi wakanda soda wakutokuturira kuti utyoke because wakunetsa. It is different from kubika mashizha matatu ekutanga, from kubika dete risina kukora. You just put a little bit of soda in there and you are done. Kuchengeta munhu 1 wasiyana nekuchengeta vanhu 3. Especially kana uri kuchengeta vana vemukadzi vasikana vachazororwa ende kana rora racho raakubviswa haruye kwauri semunhu anga achiita mafather responsibilities. Rotoenda kuna baba vacho vari kudya joyuku, vari kudya nyika rutivi. Saka when I say this, ndiri kutaurira futi nababa vari responsible nevana kuti ngavaite take care of vanhu vavo. But mostly zvinotanga naamai vevana ndiye vanofanira kuziva kuti muridzi wevana ava ndiye ngaaite take care. Kwete kuda kuti love yauri kupiwa nenew man in your life iri kudetermine nekuti is he affording to pay school fees, is he agreeing to take care of the kids. No. Pamakadanana munhu yakaona iwewe uchifamba murodhi ana kumboona vana vako ndobva azotsvaga iwewe, akaona iwewe. So he is ready to take care of you. Kana pazoitawo extra, he can take care of that other man's kids. Those are another man's kids. Those are not your kids. This is why vakadzi inindo vanzokurudzirwa kana mukarambana nemurume, give the men the kids. But kana uchigona kuchengeta, take the kids. But kana uchiziva kuti haugoni, don't take that the responsibility. It's not your responsibility. It is not. I know very well, I've been through it. Mostly vakadzi vanotora vana as a form of kuda kufixa murume kuti don't fixa. Munyika woine mutemo wekuti vakadzi ndo vari responsible for vana until vapa 18 years. But that is all BS. Taura chokwadi. BS. If you don't know what BS means, go and do your research. So I know this channel follow vana vakuru. But as I'm growing older, I think I'm finding it more comfortable to address these topics and to be frank and to say my opinion as it is, without favor or fear. So, kuroora munhu ane vana kwakatosiyana nekuroora munhu asina mwana. Next month chaiwa kutotanga kutobhadhira vana school fees. Next month kuroko wakutotanga kutofeedha vana ivavo chikafu, wakutochinja size yepoto, budget yako yato out of balance. Another good example that I want to give ndeyekuti iwewe ukanopinda mabhata or any shoe store munotengeswa boots, ona mine brand new Nike Adidas Nike Air Force 1, then wobuda kunze uku woenda pamusika wona paine imwe second hand yakapfekwa navanhu 3-4. Boots idzodzo dzotorwa dzoiswa imwe apa imwe apa. Will you agree as a woman to pay full price for a brand new shoe on a second hand shoe yakapfekwa navanhu 4? Let's be frank guys. Unobvuma here iwewe kubhadhara mari yebhutsu nyowani exactly the same shoe on an old shoe pabhutsu tsaro yakapfekwa navanhu 5 or yakambopfekwa navanhu 5 kumashuruku? So I see hangu my responses anoitwa whenever nyaya ikaadresswa on social media. You can see kuti
people vanopinda defense mode. I mean, not defensive or what. They don't want to address these issues and come down to a settlement or to an agreement or come up with a solution. How can it be addressed? So zviri pachena kuti hakuna munhu anobvuma kubhadhariswa mari inotenga bhutsu nyowani pabhutsu yakambopfekwa nevanhu more than 3-4. Hakuna munhu anobvuma zvinhu izvozvo. It's unacceptable. Get what I'm saying? Lastly, I would love to address nyaya yekuti tikakurudzira oro tikabvumirana kuti mukadzi ane vana 2 ngaaroorwe zvakafanana nemhandara oro nemukadzi asina kana mwana. Mukadzi ane vana 5 ngaangobvisirwa futi setinongobvisirwa vanhu ivava vakafanana. Tinenge tichiuraya society yedu. What do I mean kana ndichiti tinenge tichiuraya society yedu? Makambonzwa here kuti kune vakadzi vari kuita business oro vainzi vaiita business rekuroorwa. Munhu anoenda asina mwana iri mhandara oroorwa obvisirwa mombe 4. Otorwa nemumwe murume ochaja futi mombe 4. Otorwa nemumwe murume ochaja futi mombe 5. Maybe dzinotoita dzichitokwira. Munhu anorwa waka 7 achibvisirwa mombe. I think dai hurumende yaikwanisa kupindira panyaya iyoyi yaita kuti no, hazviti kuti munhu akamboroorwa abvisirwe certain amount of roora. Zvinoita kuti munhukadzi aremekedze marriage, azive kuti inini the more I'm going to get married to different or multiple men, the more I lose value. Saka munhu kana achiziva kuti ini kwangu kwababa vangu kunoenda 5 mombe, ndikaenda pamurume uyu kwababa vangu kunoenda 5 mombe, what do you think that person is going to do? Haakoshese mamarriage, achatanga kutoitora sebusiness. So the moment yapaneswa mutemo unosunga zvinhu izvozvo, even mutemo wacho kutoti kana wautoroorwa nemurume wechi4 iwo ndiwo wakubvisa roora, you are going to see that kuti zvichaderedza that type of behavior. So these were my 2 cents, guys, on this topic. I don't know, what do you think? What's your take on it? But I just wanted to give my opinion on that. Hakuna zvinhu zvakambofanana zvakadaro. Hakuna game rinotanga imwe timu yakatonzi yagoisa 2, ivo vanhu vasina kumbira vatamba, ivo teams 2 asina kumbira vatamba, imwe yetonzi ine 2 nakudaro, then game iro rigonzi fair. Kana unoda kuzviona kuti hazvisi fair, zviitire vakadzi vavo kuti utora 2 mateams evakadzi wototi imimi makatodyiwa 2 nakudaro, uone kuti imwe timu yacho inoita sei. So guys, that was just my opinion. I don't know, what do you think? I'm gonna put a disclaimer there.